kupindura panguva yatinorarama tiri pasi pano tichisangana nezvinorema. Ndataura kuti the time when we ask ourselves the meaning of life. The book of John chapter 17 verse 3 inotitaurira iyo kuti the meaning of life is knowing God. Why knowing God? It's because God is the author of life. Tikange taziva Mwari, kunyangwe tikasangana namatambudziko, kunyangwe nezvinorema, tinorerukirwa mukati mekurarama kwedu. Kunyangwe naComrade Saul zvakare vakatsvaga kunzwisa kuti upenyu chii. Ndosaka at some point yekariya yavo takanzwa vakatisimudzira rumori nemukurumbira paya pavakaimba dai upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu ndigare ndiinavo pedyo neni. But just because life cannot be bought, he could not do it. Nhasi unoatera mani vaishuvira kuti dai hwaitengwa ndaivadzorera ndigorarama navo mukati meupenyu. Tinoda kutenda Mwari kuti despite my challenges, my problems evakasangana navo, he managed to excel. Today we are bearing a polished musician, a musician par excellence. Tinoda kuzvitenda nemaefforts ose akaitwa. Hence our gathering here this morning. There is a saying, and I quote, your difficult roads often lead to beautiful destinations. Nzira yakafamba yakaisira kureruka akasangana nezvinorema. But today he has been given the highest honor. He has been declared a provincial hero for the efforts and all his accomplishments. Aikumbira iswadiko ari kukura neswakuru ari pano tisangorarama nguva ichipera chete. Yes, tinorwadziwa kuti aina ari mudiki, but pakati pedu tine chekusimudza. Dai Mwari wanyaradza mbuye kwamusaka nesu tose tiri pano tinotenda mazvita.